hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vo hosa Friday makama batira iko nasi icho kwadi muri Zimbabwe rikandi kusisetsa ndakabatadza ndiri kufamba nadzo panguva ino mushanyi akanga ashanya kupinda mukati menzvimbo ekubva mukati meguta reHarare achienda mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti mwenezi kumasvingo asvika ikoko pamba pakashata kaita mazuva maviri aita mazuva maviri vepo vakafamba vachinzizwa endai kwamai nhingi kuri kunzi kune mwana arwara marwariro ari kuita akaoma mwana uyu ani kuvaviwa kwari kuita muviri wake kana achikwinya zvinenge zvakatioma ndokubva vaenda ikoko vachidzoka vachibvaudza muenzi wavo kuti patabuda mazosara mumuka muri mega tamboenda uko tine mwana arwara munomu zvikanzi chii zvikanzi ari kungovaviwa zvikanzi zvinoitika izvo munhu uyu ashanya apa akashanya ari munhu but kwaanogara anozivikanwa semubatsiri zvikanzi pane zvandozivawo kubatsira panyaya zvakadaro zvikanzi handei vaenda ikoko mhuri yeZimbabwe zvakadoitika ikoko ndo zvakanyanya ndo zvandauya nazvo batai ipapo ko pano padhuze papindura maCentral ndokwenyuka uko irodika uchida kwenyuka inzwa muko baba vapati murume achibva afa atori nemhuri yake nevana vanogona kuita 7 kune vamurume mukuru ukona pandiwa vana 7 inguva vanhu vari murudo vanhu vakavaka pachibva pazoita rufu but murume akarwara kwenguva yakareba ndichitaura nehama vanoti ivo akakwanisa 3 months akarara ari panhovo vanhu vemuvillage vakakwanisa kutenderedzana vese vachichinjana kunomuona semunhu mukuru anga ari munzvimbo uyezve anga ari mufundisi mukuru weimwe kereke bata ipapo mamukonyudza gechi nokuti maCentral inorema tudzurai baba Isabel chokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfedza nekutsodzera dziri kuitika matimana wasenyika ino rega ndikwashevedzera kuti paka bindura chakubhindura chiri kuti tani icho kwadi muri yeZimbabwe ndikuzivise kuti kune nyaya yakaitika kubhindura yemurume akarwara kwemwedzi yakawanda nekwanisa kudarika mwedzi 4 kana kuti mwedzi 3 akarara panhovo ari mukati mekurwadziwa kushungurudzika muri yeZimbabwe kana chirwara kwenguva yakadaro zvinenge zvakaoma akakwanisa kuenda muchipatara akadzorwa mumba vanhu vanga vangomirira nguva asi murume uyu anozivikanwa ari mutungamiri wevamwe vatungamiri vemamwe makereke ari mukati menzvimbo yebhindura zvadaro muri yeZimbabwe inzwai zvakaitika ndezvekuti murume uyu akazosvika pakushaika ashaika akazofira kuchipatara afira kuchipatara hama dzagara pasi dziri mukati mekuronga nekuzivisana mukati menzvimbo kuti vedu wei nguva yatakapedza tiri mukati mekuzema kuti munhu aporeswe vainamata vaita chivanhu vemukati menzvimbo achipa rubatsiro rwakasiyana asi zvakakona chikonzero nguva yakagatirwa nemusiki yange yakwana yakasvika pakuti munhu uyu anzi sarai kana kuti afa kana kuti azorora ishoko ratinosarira shandisa pakurarama kwedu kuti kana achinge afa tinoti munhu azorora zvadaro mhuri yeZimbabwe vanhu vari parufu mutumbi uchiri kumochari vanhu kuti pane mwana akanga asipo ainzi ari kumirirwa kuti kana achinge asvika anofanira kuti aenderane mberi nevamwe neurongoto hwakamira sei mwana uyu anoshandira kunze kwenyika ari mukati mekuti izvo ndiri kuya musi wakati saka pakapasara 2 days nemazuva akanga ataura iye kuti azosvikira nevamwe vanhu vakaungana vari parufu vakamira 2 days idzi mutumbi uri kumochari pana amai vanogara muvillage rimwe chete nevillage rakafa munhu uyu kana kuti village rimwe chete iro rakaitika rufu pana amai vakatoroorwawo zvakare vari pamurume wavo mukati village nevana vavo vanokona kuita ivo 4 vana asi vana vandiri kutaura matwins kana kuti mapatya vese varipo 4 chikonzero vakazvarwa kubudikidzwa nemimba 2 kureva kuti vana 4 but vakazvarwa nemimba 2 kuti ese matwins ekutanga nematwins echi2 ese hapana mukomana ese varipo 4 vasikana chete right inzwa muri yeZimbabwe zvaitika kudaro amai vakatora vana vese ndokubva vaenda nawo mushure mekumbotaka kugara nawo pasi ndokupinda nawo mumba baba vasipo vaenda kumunda ende dzimwe dzenguva baba vachibva kumunda vakadzoka vakamboenda kurufu kune vamwe vakamirira kuti mutumbi usvike ndokugara pasi nevana vavo zvikanzi vana vangu regai ndikuudze vekutanga vane ma9 years vechi2 vane ma6 years vatova vana vakuru ava zvikanzi vana vangu regai ndikuzivise zviri panapa ndozvandiri kukuudzai ende ndokuzivisai pamba pano patakagara pamuri kuti baba venyu havatsiriwo baba venyu kwamuri kunzwa kune rufuku vafa ivavo ndivo baba venyu saka inini panguva yese mainzwa ndichiti ndaenda kuna una murwere ndaitozama ndaitorwadziwa chikonzero ndivo baba angari babani baba venyu vana vangu ndosaka ndaenda kunovaona asi ndakakwanisa kugara pasi navo ndikataura navo ndawana mukana sezvo paigara pachiuya vanhu ari munhu wokurwara vakandiudza inini kuti kana ndafa kana kuri kuti Mwari vaita kuda kwavo kana ndafa
avafanire kuvigwa kuiswa pasi kuchengetwa hama dzikumba kwenyu dzisingazivi. Saka izvezvi sokushaya kwavaita varumochari ndafunga kuti ndigozivisa hama dzenyu sokureva kwavakaita kuti ivo vanofanira kuti vasati vavigwa vachiri mumba hama dzizive kuti imimi muri vana verudzi urwu. Saka zvandakuita panapa ndezvekuti andikwanisi kuudza baba venyu vepano, andizivi pfungwa dzavo, andizivi zvinogumira kopi. Ndakuita zvakataurwa nemufi, chikonzero zvakawanda zvandikaona zvinoitwa nevafi ukasazvibudira pachena mangwana munotambura. Zvikanzi nemumwe mwana mama munozowirirana rena baba vepano. Yes. Amukwanisi kuzokuvadzwa here madii matotama kuenda kumusha kwenyu mozobvisa zvenyu shoko richibva kumusha. Tiri kukutyirirai mama. Zvikanzi handisi kuziva kuti mufi anovigwa rini, akavigwa ndisingazivi ndisati ndataura zvakandiomera. So zvekumberi nyararai vana vangu, hande vana vageza vana vapfekedzwa. Amai kumagunde, hekumagunde, amai kumagunde, hekumagunde, jegesa misuto, hekumagunde, kufamba uko vakananga kune rufu vachibva vasvika kuya. Mai vakamboda kuenda kwa Sabhuku. Sabhuku ane ukama nekwakaroorwa mai ava kwavari izvezvi. Ndobva aenda kwekwa achibva anosvedza anonzi umwe mukomana werudzi koko. Zvikanzi ndishedzerewa munoti baba mukuru kufamily kwenyu, kana kuti akamira panapa akamirira rufu ari baba parufu panapa. Ndobva adaniwa, ndobva aenda nemwana wachibva atara. Zvikandizwa ndati ndikuzivisei mai, ndiona ndichiuya kuzoona murwere zvakamira soso, ndati ndikuzivise mashoko ekuti mufi ndiye baba vevana ava. Vana vangani apo? 4 vari vasikana vakazorwa nematwins ndiwo baba vevana ava. Saka pese pandaiuya paipa ndaitorwadziwawo. Saka mufi ndakakwanisa kutaura naye akandiudza kuti kana kuri kuti Mwari vatonga, ita kuti hama dzangu dzizive kuti vana vandive pano ndisati ndachengetwa, ndisati ndavigwa, ende vana ava vanofanira kuya parufu rwangu. Saka ndati ndikuzivisei, but zviri pandiri ndiri kuti inini handisi kukwanisa kuudza murume wandaigara naye anoziva kuti ndiwo vana vake, pfungwa dzake handidzizivi. Saka ndauya kuzosiya mumaoko menyu. Mhepo kana chinidzwa yemufi inini yatondinzwa kuti vana ndauya navo, right, vana ndasvika navo. But sezvo nyika isati yakuziva, kumba kwavo vanokuziva vanomboda chidzokera kumba kwavo, but inini ndasvika nevana panapa. Handizivi kuti kutanga izvezvi anga achizviti ndiye muridzi wevana muchamusvitsa sheshoko. Ndatikwanisi. Amai ava nemurume wauri kugara naye vane vana 4. Vane vana 4. Ende vana vese ndiwo mushakabva. Vana vese ndiwo mushakabva. Baba vaifunga kuti vana ndivavo. Vana ndivavo. Oh! Chinekewo. Ende vana vari kuendeswa kuchikoro, vana vari kuchengetwa nevamwe. Ende munoziva matwins vanotengerawo zvakafanana. Vana vari smart, vana sio zvakarongeka. So vazokwanisa kuunza nyaya. Muri yeZimbabwe nyaya ndiri kutaura iyi. Mufi asati avigwa. Nezuro ndo pakaitika. Mufi asati avigwa. Baba vaya vakaudzwa nyaya iyi vari kuita senge varemerwa. Vari kuti nyaya iyi tikaisumudza mufi uyu asati avigwa, vakomana tinokwanisa here kuviga munhu uyu pasina zvimwe zvinhu zvaitika. Vari kutya. Vakarega kuitaura mufi vasirwa chikwere, because mufi akasiyaudza mukadzi kuti endai munoudza hama dzangu ndisati ndachengetwa. Hama dzangu tofanira kuziva, ende vana vanofanira kunge varipo parufu, ndinochengetwa varipo. Panonzi vamwe paya kandai dombo kana muchitaura zvamunotaura, vana ava ndevamwe vevamwe vanofanira kuita zvinhu izvi vari pakati pevamwe vana vangu. So murume uyu ari kutya kuti ndotaura here. Murume akaudzwa mashoko aya ndiani munharaunda? Ndibaba mukuru, ndiwe kurufu. Ndiba mukuru. Bamukuru mukoma wemufi ndiye akaudzwa mashoko nemudzimai uyu. Muridzi ari kuti ari kugara nevana asati akuziva kuti yes, vana vangu vanoguma. So parufu vana vari kudiwa kunzi vange varipo, pachakande vamwewo zvinoitwa vange varipo kuti vauye parufu apa vana vadiki. Zvichazivikanwa kuti wai vana vachida kuenda parufu havakwanisi kuenda parufu zvakare baba vavo vanoti baba vavo vakavaona uri parufu vanoti vana vangu vari kuitei pano. Ndizvozvo zera ravo vanotsvagei pano. Mati vakura sei vanava? 9 years ne6 years. Ari masetse matwins. Ari masetse matwins. Iye mufane wana wangani uko? Ane 7 plus 4 plus 4 11.
0713938538 atabasa mano kochani makaza. Yes. Nesura ndakura ni madumeni. Baiwe. Madumeni iPhone. Aichiti kudini ko? Bojo. Zvakaoma. Takaganisira. Ndiwo uno wawo madumeni. Ndakavaudza. iPhone ei. iPhone ei. Zikaza. Leo sina kungoti madumeni wakuti wo vanhu sawo. Uri wewe bamkuru waudzwa mashoko aya na mai nini anditika mushakabvu asati wavigwa unozofambisa sei nokuti mushakabvu anofana kuvigwa vana vaintroducwa vakuzika. Papa Isabel pfapfaidza ichimwe nthawe ziri kudiyana icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza ndekutsotsura dziri kuitika matimana vose nyika ino paka yandoda kutaura panapa muri yeZimbabwe ndo yandinoshevedzera kuti ndeye kudomboshava muri yeZimbabwe kune nyaya iripo yemurume ari kurwara muri yeZimbabwe kutaura kwandiri kuita panapa zvinonzwisa tsitsi zvinosiririsa. Nyaya iyi ndine pikire murume uyu ari kurwara chiri chirwere chepabonde asi chirwere ichi ndakwanisa kumira vakuru vangu kuti vaone kuti ine kodzero here yekuti nyaya iyi muione kana kuti haina kodzero asi kana kuri kuti inenge yarambwa ndichikatarisa zvakare patinoshedzera kuti magroups kana panzvimbo page rinonzi Bosch ngura latest munogona kuiona irimo zvakare kana vakuru vati haikwanisi kukandika iwo pachannel asi ndiri kuti isusu vari kuvheta zvekuti gara wajoina channel anytime munogona kuiona ipapo. Muri yeZimbabwe murume ari kurwara. Baba Isabel mati chii chaitika kudomboshava kune murume ari kurwara chirwere chaari kurwara chirwere chepabonde. Saka ndine piki randakwanisa kutumira kuvakuru kuti tinzwe kuti vachatipa zvipi nokuti zvinombovhetwa kuti zvionekwe. Saka kana rauya rinogona kuonekwa chete nevanhu vari paWhatsApp channel piki yemurume ari kurwara nechirwere chepabonde. Imi makataura nani ndiani akutumirai piki iri? Ndikataura kusanganisira iye mukoma KB. Iye pachake nevehukama iye atosvika pakuti handichisina kana nguva yekunyara chiri panapa ndechekuti nyika izive kuti ndo zvandiri nokuti vazama muzvipakitara zvese hapana. Saka pakatanga nyaya iyi mukoma KB vehukama kusanganisa nemudzimai vaibvunza hauna here zvimwe zvawakaita. Ndapiwa nyaya ndikati vabvunzei zvakati nezvakati kana nditaure navo. So nhasi vazondibata vachiti Bojo asvika pakutaura zvakaitika kuti azotika kutika kurwara izvi. Saka matauriro andakuita kunozvi marwariro akaita munhu ndiri kukumbira kune maprofita kune dzin'anga nevanogona kubatsira vanhu kuti mukanzwa zvandichataura panapa munokwanisa kuziva kuti mungamubatsira sei. Ngatibatsiranei vanozoda nhamba ndinokupai kuti musangane nemunhu uyu mumubatsire nekuti kuchipatara zvaramba. Saka iye ari kuti kudini akatanga kurwara sei nechirwere chepabonde. Munhu uya muri yeZimbabwe akaita mukadzi wake aita mukadzi ndokubva agara nemukadzi wake semhuri nemukadzi wake ndokubva arambana nemukadzi wake kutosiyana kuti mukadzi akaenda iye murume yakaenda sei achibva sara zvadaro vasiyana akabva atanga kudanana nemukadzi wemunhu mukadzi watanga kudanana naye aitove pamurume but iye mukadzi aenda vataka kudanana kudaro murume wemukadzi wakadanana naye akasofa akafa. Iye pakafa murume uyu achibva atoenda kunogara nemukadzi upi ane murume akafa wake mukadzi asisipo aenda anoti achigara nemukadzi uyu ndo pakataka kungomera kari kabundu kachimera pakavanzika kana kuti kusika rodzi kabundu ikako ndo kacho kamuri kuona Zimbabwe kaita kuti muone zvaita murume uyu. Zimbabwe atarisiki azvitarisike. Saka adaro akazokwanisa kubva kumukadzi iyeye ndokudzokera kunogara nemukadzi wake mukuru wacho waanga asiyana naye ndiye ari kumupepa pamuri kuona zvinhu izvo. Maiguru vakasiyana nawo achifambidzana nemudzimai uyu angafirwa nemurume ataka kurwara ndo paadzokedzera zvakare nemukadzi mukuru ndiye waakugara naye pane zviri kuoneka izvi. Zimbabwe zvakaoma. Tatumira piki iyi kuvakuru kuti varivhete. Zimbabwe kana tikazokwanisa kupiwa mvumo yokuti tiitumire
zvinoda vane hana. Saka gara wajoina National FM WhatsApp channel kubudikidza nekutumira kaiziro kuti link pa 0713 938 538 0713 938 538 0713 938 538 pabodzi na 0712 393 852 0712 393 852. Hapana here zvakasiya zvagadzirwa mudzimai aifambidzana nemurume uyo mudzimai aifambidzana nemurume uyo ane murume akashaya. Iwo ndo mashoko ari kutaura kuti zvinozopazobuda chokwadi veukama vatozoona kuti rinenge rukawo kana kuti runyoka kana kuti murume akasiya agadzira kureva kuti anenge akatogadzirwa nemunhu akaita sei nemunhu akafa. Saka kuweni nyaya panapa kureva kuti Zimbabwe vanogona kurapa mumwe marapiro asire chipatara kwanzi kuchipatara taenda zvakona mukatarisa mutezo uyu wapera. Zimbabwe mutezo wapera kusara kabundu tenepa kadekideki. Enda pa National FM WhatsApp channel kana tikabvumirwa kutumira piki iroro rinoda vanhu vane hana yakasimba. Chirongwa chinoboshongora segment muri kuchikotsora nevasawira vedu vePremier Tobacco Auction Floor. Kuita sei? Kunyora chi? Mazita evanhu wakambofambidzana nawo. Uchitaura kakuti uyu ndakapedzerana naye, uyu ndakapedzerana naye, uyu ndakapedzerana naye. Babaisa. Ndo yadzoka kaiyayi. Kunzi munhu watora uyu ndakambomukecha. Wow. Zvikumashura zviite. Zviite. Yakafamba sei nyaya yepabudi yepamfako sei? No, iko zvinozi musikana mukadzi akanzi aende kumatare edzimhosva. Nekuti chaakatakura ndechemurume uyu. Okay. Zvaanazi kuti kusi murume uyu achiita semukadzi akazvitakura, achamupe mari, achapa chi plus anofanira kuti aone kuti nhumbu yake zvisine nekukecha ichaitwa sei. Murume achibva ati sezvo uchinzi ndokubasa kwanga uri ndoda kuenda kuma DNA test but mutemo kamudza kuti uchienda kuma DNA test anenge achichengeta munhu uyu ndiwe. Kana uchiti iwe wadzvinyirirwa wazonika kuti mimba isi yako uchabhadhara mutemo unotaurawo zvakare but pari zvino zvendewani ndewako. Saka nyaya yakatoenda kumatare. Yaenda kumatare. Murume ari kunzi ngachengete mudzimai wake. Kusvikira vabva kumatare edzimhosva zvabuda kumatare edzimhosva ndopo uchazoti mazviona kana iwe inyenedzerawo zvakare uchabhadhara. But pari zvinozvi ndewako. Saka izvozvo akuchengeta mudzimai here? Unotomuchengeta. Unotomuchengeta muhosva. Nokuti ukangorega chete akaenda kunoripota. Haka. Ndivedzerwa kuti Epworth Epatoni Park. Pa Epworth muri yeZimbabwe nozuro paka pasina kumira zvakanaka ndapindamo mukati menzvimbo yeEpworth tikasvika pa corner store vakange varipo muri yeZimbabwe takasangana tikabatana tiri mukati mekutaura kuEpworth nezuro ndasvikapo kune mukadzi nemurume vakadanana umwe ari mukadzi wemunhu umwe ari murume wemunhu. Murume wemunhu paakadanana murume kadzi uyu vaidanana chokwadi vanoti ivo vakatengerana matenesi mukadzi achiudza murume seboyfriend akatengerwa matenesi akati nditengerawo foni akatengerwa foni yerudzi rwekambudzi. Nezvimwe zvekuti nhasi ndiri grocery chicken chakuti zveshe zvinotengerana kusanganisira neskin tight ndezvimwe zvimwe zvakatengerwa. Right, mukadzi uyu vakaita sekunonzi vakunetsana vari mukati mekunetsana vanhu ava vaiti kana vakasvika panguva yekufara vaishandisa zvidziviriro. Right. Vanga vave nenguva yakareba sei vachifambidzana mudzimai wemunhu nemurume wemunhu. Vatosvika kusvika kuma 6-7 months vachidanana. Right, zvadaro vakutosingira kunetsana mukadzi uyu akabva ati kumurume uyu kuboyfriend ndiri kukumbira kuti unditengerewo stand. Unditengerewo stand yekendoro. Aiwa. Stand yemba. Yokuti avake imba dzake. Zvikazi nemurume asha izvi handizvikwanisi. Zvimwe zvekuti ndodawo foni nelevel yangu. Tudiki. Ana kambudzi kafoni zvinogona kuita. Uko kubatsirana mazuva kuti nhasi murume anokwanisa kudzoka totengerana usavi. Mafuta nekugadzirana musoro. Zvinoitika. Assistant. Inini handizvikwanisi. Zvikanzi all right. So vanhu avaiti kana vachitamba vaishandisa zvidziro. Right. Murume anoti iye pakushandisa zvidziro panguva iri tiri mukati mekutamba mukadzi akandibvisira chidziriro. Kureva kuti vakazosvika pakutamba vese vasina kudzivirira. Tainyoro tiri kutukana hatisi saka ndiite sei? Secret.
saka zvodaro mukadzi atauti kana waramba kunitengera sendi uri kuona matambira waitane nayo wakafanana nemurume wangu womba vangu murume wangu anofanira kuzviziva kana ndinofanira kuti ubhadhare kana ndonitengera sendi pasina izvozvo ini newatichafambidzani bado uchanditsvaka mashoko akaudzwa murume uyu ndo pakatanga kunzwa yekuti iye dzimwere dzenguva kana achifamba anotonzwa sekunonzi ane chinhu chiri kumufamba kana chiri kubuda senguva yekuti munhu akurasa mvura akatarisa anoona hapana chinhu hey kana kuti anozosenga ari kurumwa akatarisa anoona hapana chinhu kana kuti akagara anotozonzi nevanhu ko chii chiri kuitika semudzimai wake chii chiri kuitika makatogara pamutasenge munhu atori panguva nemunhukadzi ubva avhunduka chii iko zvinozvi murume uyu akuzvimba nhengo yakavanzika ane vanhu vanokwana kuita 4 1 muprofita nen'anga dzinokwana kuita 3 vakwanisa kuendera kuti anobatsirwa asi inzwai mhuri yezimbabwe zviri pamurume munhu wandiri kutaura hasi kure ari paepworth akaenda kumubatsiri vabatsiri vanoda kuona pari kubatsirwa munhu kuti zvaari kuti musana kumusana kwake kuna gonzo rakaruma ngatitarisire musana tigona kuti gonzo tiriko here right vabatsiri vanoti tinokwanisa here kuenda pakavanzika kana muchimbuzi kana kupinda mumba uvhure zipi titarise zvauri kunzwa nekuti kozvinoti wakuzvimba pavabatsiri pavaroda kunotarisa munhu uyu instead yekuona nhengo yakakuvara muhembe muri kubudisa nyoka ichisimudza musoro ichida kunotema chi munhu arida kubatsira vanoti vanobvatiza vamwe vacho tinotoziva nemazita vakaramba nyaya iyi nezuro mhuri yezimbabwe zvakaitika pandiri munzvimbo yeepworth ndati tinoti tigoona kuti zviri pamuri zvamuri kutaura makamira sei zvakamira sei takabudirwa nenyoka chiri kundinetsa ndechekuti izvo tichipedza kubudirwa nenyoka mukomana uyu akati sori handina kukudzai ndo zvinoitika chikonzero vanhu vanozoramba kuda kundibatsira vachiti kana ndichibudirwa nenyoka vanozoramba kuda kundibatsira kunyange vana godobori vandakabva kumashure kusangana nemuprofita ndo zvakaitika asi hakuna zvondibatsira nokuti kana vangoona izvozvo vanhu vanoramba kundibatsira imimi baba Isabel nezuro pamakaenda kunoona murume uyu achirwara pamakati ndiri kufuna kukusonzokera ndione kuti nchiyani chirimo mudzimai wake nemuning'ina wake pachibva pabuda nyoka inovhina yadzokera muhembe panozotarisa kuda iso inenge yatove sikarotsi nyoka mungaziva kuti ndeyerudzi baba pati handiri kureva nhema kuti mungachaisi zvakadaro panobuda musoro kuda ziri kusumidza musoro kuda chidzokera mukati vanoziva zvinoita nyoka kuti zvezvo mweya anongovhura zipi yake panobudisa nyoka ende akabva abvuma nemukadzi wake akati ndizvo iko zvinozvo munofanira kuti muudze vanhu chikonzero muchakuvadzisa vanhu apedza kudaro hatina kuita 15 minutes murume andova ndiye ane mukadzi akaita bonde nemurume uyu akabva abuda akati bhozho uri kuratidza kuti wasvika pamunhu akaganga nemukadzi wangu but sori pane zvaitika nokukuvhundutsa kwandaita ndonyaya sori mudzimai wacho achibva chivezira akati chinzwai zviri kuitika panapa ndezvekuti murume wangu ari kurwara murume wangu aisauya kumba aiuya na4 kusende dzimwe dzenguva anga asingauye kumba nekuti murume wamukadzi uyu ahazi n'anga but anofamba nen'anga kutaura kuno kwatita n'anga yari kufamba naiko zvinozvi ndiye chi3 vachitendera vachiita zvekutsikisa mutanda ndinomuudza kuti hande kana une zvawakaita kumukadzi uyu tinotaura hongu ari kubvuma kwatiri kuti nemukadzi uyu vakasangana ari mukadzi nemunhu asi kuenda ikoko ari kuramba vari kurambirei baba vari kurwara ava kuenda kumuridzi wemudzimai wawakashina naye zvoti ari kurambirei asi nhasi kutaura kuno kwatiri kuita ane imwe godobori ari muharare waati ari kuenda ikoko vakataurirana akati anozvigona nekuti godobori ari kunzi izvo godobori weati ini ndinopa vanhu zvakare mushonga wakafanana naiwo saka hazvindinetsewo zvakare kuita sei kuzvipedza saka tamira tinzwa kuti kana aenda zvichapereka ndozvaisei tamirira kungonzwa kuti kana aenda asi chinhu chaari kupika nokuramba ari kuramba kuenda kumba kunosangana nemurume uyu handizivi kuti inyaya yekuti haana here zvekuripa imimi pamakasvika pamba makaonei pamba panogara murume uyu ari kurwara mhuri yezimbabwe chokwadi chakanaka ndechekuti zvatinozoita tiri kunzoko kufuririka nekuti munenge muchipana rudo zvakaita sei baba ava nemhuri yavo vanhu vari kutodawo rubatsiro pasina urwere kuti vanoda kutopiwawo chokudya nechikafu nezvimwe kana kutotengerwa hembe dzekuti vapfeke ndo upenyu hwatingatengeura kuti vanotoda saka kana ndichitaura nezveupenyu uyu upenyu hwekuzvinoripa munhu wakatorera mukadzi handisi kuti unozvana kupi pamakafonerwa
nemurume anova muridzi wemudzimai akaganga nemurume ari kurwara uyu. Makambomubvunza here kuti zvinoita here kuti kana murume uyu kwandanga ndaenda kwandanga ndashedzwa akauya akazokumbira ruregerero akaripa zvinodzokera? Akaita nguva yake yekutaura chete. Foni chibva tokato. Kuzoifona foni iyoyo aichete nanhasi aichita. But murume uyu anotoiziva foni yemurume. Ende foni yemukadzi wachona tinayo. Ende achibva taura chiti ndo zvaanoita izvi kwese kwanoenda kunobatsirwa. Kwese kwanoenda kunobatsirwa anoita sepone chi nemukadzi wake. Ndosaka ndichifunga kuti nemukadzi wake vanenge vane connection yekuita zvinhu izvi. So ndiri kufunga kuti mukadzi wake ndari kumupa namba. Kwandiri inini namba yakafona aizi personal namba yangu inini. Akafona pa namba yangu ichi yandinoshovedzera pamhepo. So ndakafunga kuti namba yangu ichi anayo. But akaziva sei kuti nguva iyi ndo nguva yandiri kuona munhu uyu. Ndizvozvo anoziva sei kuti murume uyu aenda kunobatsirwa? Anenge achimuona. So murume ari kuti kwese kwandiri kuenda hapana kwandiri kubatsirwa. Nyoka ingangobuda zvinhu hakuna chana kubatsirana neni. Yandiri kuitika iyi iri kuairport. Vagari vekuairport munogona kupupura nezvona ndiri muna Delport. Zvakamira sei? Ndikabura murume akakundikana kuuya mumota. Vanhu vazara pamota. Ndikachinja pananga ndiri. Ndikaenda pamwe panonzi paFanta. Vanhu vakaiva vakazara pamota. Ndikachinja ipapo. Ndikaenda kune business iri mberi. Kusvika ndapinda mukati ndichitiza vanhu kuti murume akwanise kuuya mumota. Ari kufamba here murume uyu ari kurwara? Anofamba. Anofamba zvakanaka. Anofamba. Asi kunyerekedzwa nezviri kuitika paari. Ikozvo manje ndo pakutaka kuzvimba. Plus akuti mudumbu mangu amishanyarari. Murungorwadza. Ende zviri kuitika ndezvokuti anotonzwa kuti pane chinhu chodika anotombobata neruoko kuti mepane chaachanzwa but hapana chinhu. Wotarisa hapana chinhu. Uyezve nemukadzi wake panguva iyi no plan no bedroom. Ari kunorasa mvura. Hapana dambudziko. Aiwa mvura ari kurasa kuchimbuzi ari kuenda. But pane zvinhu zvinenge chimomuiriteta kuti chii chiri kuitika. Pane chinhu chandinoda kubata here apa. Kana kuti kunzwa sekuti mukadzi wake dzimwe kuti hey chii chiri kuitika achitoita senge munhu atori bai atori pabonde. 0713 938 538. Kapa muri yaZimbabwe ndinoitwa Washington Marimira baba isabhekana kuti bozhongora muri yaZimbabwe alongside Blafidza musati kanganwe kana ndoti dare racho rinenge rakura zvakamira sebaba Isabel. Icho kwadi muri yaZimbabwe nenguva dza 2:30 chishanu chino tichange tichisangana nedare rana baba. Apo panenge pachikurukurwa nyaya dzakasiyana ka tichicherechedza maringe nezuva rana baba International Father's Day. Saka mungotibata ka chishano chino nenguva dza 2:30 masikati pa National FM Radio konobata 3 zuva rorereka. Nyaya ndiyoyo nokuti hunenge huri kupata usasvisi hwacho. Anenge ari madhamburikiti mutariko batata uyai vese tisangane ipapo tidzidze zvakawanda. Rikitipu 713-938-538. Hello pa National FM. Magonatani Marunga. Tagona magonatani ko baba Mikaela. Baba chakaipa chemudzimai wekubhindura chemahwani chaichaiva. Mahwani here? Ndiri kuona sekunge hama dzemukadzi dzinogona kuzoripiswa bhozi. Murume aichengeta vana 4 vese vasiri vake pakaipa vana kumira musha. Ehe kuripiswa kunogona kuchizoitika. Asi mushaka vakashedzera kuti please make sure kuti muno announce anditika maitikiro ezvinhu ndisati ndavigwa. Poitwa sei? Pachasimudzwa vana vemufi. Vana vanofana kusumudzwawo. Pachanzi kandai mavhu mugomba. Parufu paipe vana vanofana kunge varipo. But right now havasati vava nemufi. Kune muridzi ari kuti vana vake haasati audzwa. Bamukuru havasi kutaura. Poitwa sei? Baba Mikaela muri munhu mukuru mani taigaga. Ona tichikebi uyu mukadzi ungangotedzera zvakataurwa nemufi yadeuka hapana. Mukadzi akaudza bamukuru handiti? Eheka. Saka bamukuru ndiwo ari kuremerwa. Mudzimai akaudza bamukuru. Yakaipa mudhara ndiri kungokumbira hangu ndijambe ndikomende chamudhumeni chaane zuro. Alright, gaga Baba Mikaela. Uyo mudhumeni uyo anditi muri kuti vakadzi 2 ava vanga uyo angano wana 3 uyo angano wana 3 mudhumeni chikomba anditika. Saka vanofana kuenda kuma-DNA otherwise vamwe vana apa pavana 3 vari apa vamwe ndo vamudhumeni. Ndiani achabhadhara mari dzema-DNA? Mudhumeni ndiye anotsvaga.
ndiye anotsvaga ndiye anotsvaga kuti zvibude pachena